Nelson Chamisa over this weekend abva auya anobva engage nemasupporters ake. Munoziva kuti Nelson Chamisa mutungamiri weopposition nyika yeZimbabwe. Each and every Saturday munoziva kuti iSabbath day. Nelson Chamisa anorecognize the Sabbath day. Anouya achishare nevanhu maBible verse kana mascriptures achivaudza kuti aiwa mascriptures anotaura kuti kudii. Sandapinda mashoko aya atakwa naNelson Chamisa zvamamuziva vamwe vati pastor ndoti subscribe like kuti on the bell icon. Anonyora achiti the source of all wisdom. Wisdom is a gift from God. For the Lord gives wisdom. From his mouth come knowledge and understanding. Proverbs 2:6. Blessed Sabbath. #God is in it. Nelson Chamisa mzara nasi anoshare now a wisdom. Achiti aiwa all the wisdom inobva to the Almighty. Inobva kuna Mwari. Inobva kudenga kuna Mwari. Ndiko kunobva knowledge and understanding. Anobva share nevesi yacho irikubva kuna Proverbs chapter 2 verse 6 about blessed Sabbath. Ndo mashoko mashero ana president wenyu aiwa wamene opposition nyika yeZimbabwe. Tinoudza mafungiro enyu kana mune vanoda kuengage nawo aiwa ndo pano kuti pine comment section medu motudza mafungiro enyu aiwa nokuita zvese zvimamahara. Saka no subscribe kulike chiro tina on the bell icon.